Mhuri yeZimbabwe ndinozviziva kuti munhu wese akamirira kuziva kuti date remafresh elections since ravapo raproposewa, munhu wese arikuda kuziva kuti saka chii chiri kuitika. Mnangagwa, what's his position? CCC Chamisa position yake ndeipi? Saka mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita pano paZimbabwe Live YTS. Kana wanga usati wasubscribe uchibva wasubscribe wolaika pamwechete nekutina on the bell icon tombochiona maupdates anokupa pano paZimbabwe Live YTS. Saka tiri kuona kuti panapa Africa Beauty Window yakati Zimbabwe President Emerson Mnangagwa is now spiritedly seeking to get into a power sharing arrangement with the opposition leader Nelson Chamisa to avoid the 30 June 2024 fresh elections. Saka tikuona kuti Mnangagwa ava kumhanya akuda kuita GNU, Government of National Union, na Nelson Chamisa kuti avoid ma-elections aproposwa musi wa 30 June 2024 achiti ma-fresh elections ndogona kumaruza. Saka ava kumhanya ari kurwa chipatapata kuti akwanise kuita GNU nevanhu veCCC kuti ma-fresh elections asaitika. Samuri yeZimbabwe chimbotudza kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Tudza nokumhanya comment section medu muchitipa maonero enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa muchisubscribe, kulaika pamwe chete nekukomenda. Tenda mhuri yeZimbabwe kusangana na vhidhiyo redu rinotevera.